Pamusoro weda pamusoro changamiro. Zita rangu ndinonzi Epifania Maroza. Ndauya uyu murume wangu. Ndauya kuti andibudiro pachena. Andisema ndibudiro pachena nemukadzi wako. Pamusoro changamiro. Pamusoro weda. Inini pachena pari kudza kutaura handisikupazivawo. Ndikubira dare randichakuda nokurambira pamberi pechi. Dare. Pachena pari andimubudire handisikupaziva. Iye andida nokupira dare. Ndida nokupira shereni pamberi pedare. Saka chikwaiti. Mukadzi wemuchumure. Mukadzi wemuchumure. Anzimure. Pamusoro. Ini nemurume wangu. Nofunga akanditora 2020 in August. So far takuerenga tine 3 years dzakazara tiri tese. Chandipa kuti ndikwire dare kuti andibude pachena chandikuredza kuda kutaura ndeyekuti murume wangu mumba haasokwanisa kundichengeta. Anorara akapfeka akataisa kusaiti 1 2 akabata mari yake anoenda kunodhakwa. Akada kukurwadzisa anodzoka nezvimombe zvake zvaenda nazvo kubasa orara mumamachira nedoro rake orutsira machira imomo. Sipo ndotsvaga sipo inini nemari icho ndowacha magumbezi. Anondishedzera kuti anzi zvakakubhowa uchaita matani wega. Anoenda kunorara kwehanzvadzi yake dzimwe dzenguva. Zvinonditira murume wangu. Mumba kuti ndizive kuti ndadya muriwo ndini ndinototsvaga. Ndinoenda kumaricho. Apa? Tinoenda kuangwarati apo. Vakagara apa kumunda kwavo ndo kwatinosenza. Wapelesha wani maukile spoinza wakutsana kuwa nemukadzi wako. Ndapanza pamusoro wedare. Zvakaitika wedare last week but 1. Madzimai angu akabva kuchechi. Akaenda kuchechi musi wechina akadzoka Friday manheru. Ndokubva apinda mumba apa bika bharara. Usiku hwacho hweFridaywo ndopa akanditi baba wamwana ini handichada nezvenyu. Hanzi handichakudai. Ndakati nechikonzero hana kundirasi kundipinda zvangu zvandataura chi ndizvozvo. Ndakati zvimwe kuda mumwe wangu ari kuita sei ari kutamba ari kuseka neni. Chimuka kweSaturday akamuka abva buda hamuna kuti akaenda kupi. Ndo anaenda kubasa. Ndakadzoka manheru ndakamuswedzana zvakanaka ndarara. Sunday kuseni akamuka akaenda kwaakaenda. Hapana zvakaita sei kwaanzoti ari kuenda kupi. Monday yatabva ndopa akauya achiti ndiri kuenda kupi kuHarare vanonzi hama dzangu zviri kuitika. Ndakati saka uri kudzoka rini? Ndiri kudzoka musi wechipiri mangwana. Ndakati alright apana ndiri kubasa. Chipiri kuseni ndopakasenda meseji kuti mumba mangu ngamuremekedzeke nelaini nyowani randisingazivi rangu randamupa kuti ashandise azozoti akaisa kupi. Apa tenga nyowani laini nyowani apa seva mufoni mangu haana kundiudza. Ndakazoshamisika mane meseji akaseva kuti maino tamusana mane matodicha Kwanza maino. Vanonzi maino basa laini randakapa laini maichisuku senemwe yangu ini. Ndopana twafonera dzangu vanamufonera. Ndikati ndiani zvikadzi andikasema kuti maino. Ndikati andasikazi kuti laini nyowani. Saka wakafamba muchiri zvikandafamba zvakanaka. Uzoka rini zvikadzi ndichasvika. Mari yapera foni yapera mari. Chipiri hapana munhu akadzoka. Akadzoka chitatu usiku. Ndakabva pamba kuma7 ndichienda kwa6 kunoona TV. Nenguva dzacho ndichizosvika kudzokera kumba. Handikwasaona kudzokera kumba ndara kwa6. Uye akabva kuya usiku. Ndakazoona naye china kuseni. Achiti muripo here tasana murodi. Ndikati ndiripo asi daunda kuchechi kugomo kuGlobus. Svanza musaende. Neyangu yaita sei asati apera ndakakuudza iye. Ndikati hapana chakaipa. Tone nenguva dzacho hazvikuita. Ndikati ndiende kupi? Kuchechi. Ndaenda kupi? Kuchechi kuGlobus. Ndadzoka kuma4. Ndadzoka kuma4 zvikanzi shama wadzoka. Ini chimirira pandarongedza uripo. Ndanotora mota kumira. Ndinotora mota. Alright. Nguva iyo ndopakasvika mupurisa wamambo nepepa kuti wasungwa wamangari wachidai nemadzimai ako. Zvikanzi ari kupi madzimai kunoti madzimai angu anditora mota
yekutakura zvinhu zvikanzi aiwa hazviite kuti atore mota kanya isati yaita yatongwa ndipo nhamba dzako ndapana nhamba dzako dzimadzimai ako foni yake aina kuti aturu ngweyo zvakani ndichamumirira zokwana kufunga vakabva vabuda ndakagara nani naamai ndopandakaziva kuti saka mwangu akutorevesa zvakandudza zveke atizochi angachitorevesa pamwe kuta nezvangatobva unooneka futi atezvayo musoro mandi pakaenda kwati akatooneka atezva kuti handichada murume akusingazvisiyi ndo pandakazosara ndichifona inini kuti shamwari hanzi nemupurisa wama ndasungwa asvika kumba usawechi siyekedza uya nemota uzouya nemota kana manya yaita se yatongwa ndopa akateerera ndobva ndakatona kumasoro friday ndisikuya ndiri pamada kufunga kuti mari yedare ndoiwana kupi ndatazokurita kunami nana sisina amai pamusoro ini izvo zvendakamutaurira kuti nini hangu zviri nani tsvaga mukugara asi ndisati ndaenda nyaya yangu ndatanga ndaichita mumaoko yani yamambo uradza kuti mataga pokugara wazati mamusade nezvake ndati ndosvika kupi nemachengetero akundiita andondudza bhuroira anzi auzvare anondudza bhuroira ini ndine mwana wangu 1 ndakaita nhumbu 2 dzakabva anondudza ndirase urume wangu nepamusaka pani pako kunitambisira nguva ndisakakapindura paabvunza kuti kudai mukadzi akati inini changamireka dakutaura chokwadi inini mararamiro andikuita kutaura kuti ari kukuonai munomu kundida chehambi haasi kundida inini hangu changamira taura chokwadi inini hangu handichazvikwanisa amai pesine mamboona ine ndakamboiona wangu ichifambawo asi kutaura naye handisati shamani vamupe ishere andikasherera musoro ukamai nosanangurama kondisheni yangu kurambira murume wangu kuda ndaikuda asi handichakwanise murume wangu kusarawo zvakanaka ini nanguka ndaperera pano 3 years nehalf yeme murume wangu kuda ndaikuda taiedza kuti rega tiwakiridze imba yedu ukurara ukataisa kusaita usigona ndichengeta une ungomwa hwangu waina nishamani era baba na baba baba nda vachambire zvini baba wamainomusaina wamasaina tipe imwe nyaya onodza ndona bure amai ndofana kusaina kuti maramba bure toenda onodza shamani For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.